Shumba is wrote a message to my TTA Valentine's. Let me just read what she posted. And my wife, my angel, my best friend, you are my everything. I would like to express my sincere gratitude for the honor you have bestowed upon me and for bringing me unparalleled joy. Time is a way of connecting people, and over the past 4 years, my happiness has grown exponentially with you. Your exceptional organizational skills, clarity of purpose, and versatility are truly commendable. You are an exemplary mother figure to everyone around you. Your presence has not only captured my heart, but also that of my entire family. Your ability to unite our family is a testament to your remarkable character. I could elaborate on your numerous qualities, but as I always say, I married you and I married right. Thank you for the surprise gift, which was initially my idea. I love you deeply. Happy Valentine's, Amai Candiado. Kurikubvira rudo. Kurikubvira rudo kudema uku. I'm sure dema yese has been painted red today. Nefamily yekwakandiado aiwa zvinombomira zvakanaka vanhu vari murudo havakani veduwe vanhu mungaite jelasi henyu mungadii but shumba vakanyura nemakumbo nevhudzi zvese vakanyura murudo and maititi vacho unonyatsoona kuti aiwa vagere zvisingatomboite vanhu vakawanda vanga vachitaura kuti ye maititi ndovanongofirira ndofunga pavakatenga motikari paipai hanzi ye maititi ndovanongofirira kunyora hezvo shumba vanyora manyadziswa ka shumba vanyora paragraph yavo anongogara achingopemha ndiye murume ndiye anoda kungoisa murume pataiti anoda kumudii but apa kashumba muri kuvaona here shumba vanyora vanyadzisa vanhu kava vanoda kutendwa ashe shumba because he has brought a lot of changes in life yamaititi zvinhu zvakawanda we've seen maititi changing because of shumba ivava. I'm so excited, I'm so happy for them, to be honest, because maititi finally she found the right person for herself. Pesa apa vaimboita zvekutamba dai tichinyaudzwa zvisingatomboitiwo ipapapa tichitukwa vane vanhu vavo vachivada nhasi vanenge vachingotuka maititi dai tanzwa kubva makuseni vachitaura about love yevamwe vanhu dai tanzwa ipapapa but anyway ivo vakazowana wavo vakunyatsowana time yekunyorawo about love and havachanetsana nevanhu because already vane munhu wavo. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai, if you're a subscriber, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.